Yesaya ndiye timu yangu muwida sei tapinda futi kazviri kupisa na skimbo nanguva nekangoti kari kupisa pisa kacho pasachapinda koma ndiyo masubscribers amana mungoramba muchingopindira varipo kugara iwapana ngoma ndiyo saka kune Nash TV dhanzi riri kuitwa Sungura vs Zim Danso saka Merciless azopopodza because last time vakadyiwa because vakuna Sulu na Peter Moyo na Shugeta adoti mungonzwa mega Merciless angakutaura panapa hanzati sudaona ruimba masong ana baba wao saka apane pakaipa because Peter Moyo anaka na song one yake inozigarwa Sulu ari nani Peter Moyo atorina kana one yaitizvone saka pakaipa mungonzwa mega Merciless achitaura kuti asida munhu anoimba zvinhu zvababa wake zviri kupisa naskimbo. Oi, my king, my father, yavan Merciless Zimbabwe this. You've asked for it. Chakudzoka futi Sungura versus Zim Danso, the second round. Tukunzi takajiwa zvedu first round iri handisikunyatso kuzvinzwisisa. Bosi saitorisa nevanhu 5 tiri 3 ka. Toti Shugeta handiti, toti Peter Moyo handiti, tobva tati Sulu, tozoti the late great Tongai Moyo, tozoti the late great Simon Chimbetu. It's not appreciated. You get the sense. So but round 2 apa munhu ngaibe masongo ake kwete masongo ababa vake toona kuti anowina ndiani. It's coming. Zim Danso versus Sungura. Hello. Oi, my king, my father, yavan Merciless Zimbabwe this. You've asked for it. Chakudzoka futi Sungura versus Zim Danso, the second round. Tukunzi takajiwa zvedu first round iri handisikunyatso kuzvinzwisisa. Bosi saitorisa nevanhu 5 tiri 3 ka. Toti Shugeta handiti, toti Peter Moyo handiti, tobva tati Sulu, tozoti the late great Tongai Moyo, tozoti the late great Simon Chimbetu. It's not appreciated. You get the sense. So but round 2 apa munhu ngaibe masongo ake kwete masongo ababa vake toona kuti anowina ndiani. It's coming. Zim Danso versus Sungura. Hello.